itsika ikuti inyatsopera zvakanaka inyatsorohwa varidzi chaivo. Ini ndaifunga kuti muprofita aida kusungwa. Toda kupedza vaprofiti vetsika iyi. Nesu vacho tinotonamata oga hatichavada. Yes, Madi. Boyerese. Nedu iri kukura even macapacity installation atiri kuita atori very big. Ngoda bakwa kunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita solar installation ye 8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema aircon. Vanhu hope mamusingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba. But with 8 kVA unosimudza nema aircon. But kune mamwe futi ma6, ma4, ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko. Pamusoro ichangamiri, pamusoro yemakorokota mese nehama neshamwari. Inini musi wainge uri tiri pane munamato kwaBhanda. Saka takaendawo pamunamato ipapo. Yakakwana nguva yekudzudzwa madhimoni. Rakabata dhimoni romudzimai waFelix Chimukuda. Saka rabata dhimoni roro rakanzi nemuprofita. Nyoka ngaende kuno muridzi wayene. Munhu wanga akabatwa nedhimoni iri ndokubva akampaira achiuya pandanga ndiri ndokubva arara munyasi mangu. Ndokubva ndati ndobva ndati pamwe ndotadza kunyatsokuona. Kana kuti atadza kunyatsokuona ndokubva ndasuduruka pandanga ndakagara. Ndobva ndagara parutivi zvekare. Ndobva zvanzi nomuprofita uye musasuduruke munzvimbo dzamakagara, rambai makagara imomo. Chua pana ndakagara pandauzosuduruka. Ndobva atizvo nyoka ngaiende kuno muridzi wayene. Mudzimai anga akabatwa nenyoka iyo anobva auya munyasi mangu zvekare ndokubva arara. Ndobva ati muprofita uye imi mambuya chisumukai muchiuya pagiraundi. Ndobva ndanopfugama pagiraundi. Nyoka iyo ndobva yauya zvekare yarara padhuze pangu ndakapfugama. Ndobva muprofita ati ndiwe yani? Nyoka ndobva yatizvo ndini Emasoni. Ava ndahamai ndovanobikira. Ndikashama muromo wangu ndikati inini ndini muridzi wenyoka iyi. Kuyo nyoka yacho ndakaiwana kupi? Nyoka ndobva yapindura ikati kwaChiyokoto. Ndikashama zvekare ndikati kwaChiyokoto kwenini ndakakuendawo rini? Ndinokuzivawo here inini? Ndikachinzi murume wako. Inyoka yaipindura kudaro. Zvadaro ndati inini handina chandinomboziva pamusoro penyoka iyoyo. Muprofita akabvunza akati amai muri kuti kudii nenhau yenyoka iyi? Ndikati inini handina chanotomboziva pamusoro penyoka iyoyo. Handitomboziva chinhu chinonzi nyoka muupenyu hwangu. Zvikachinzi nemuprofita nyoka ava mai vari kuramba. Zvikachinzi izvoni nenyoka ndiri kunyara. Zvadaro inini ndakuda kuti ndienderere mberi nokubvunza. Ndobva ndadzivisiwa kubvunza. Ndobva ndanzi nyararai. Mukaramba muchitaura tinogona kukuisai hoko, kukuroverai hoko. Shuwa ndakanyarara ndikati zvisinei zvataurika izvo zvakakwana zvakadaro. Ndanyarara kudaro muprofita akatenderera choto kaviri. Atenderera choto ndokubva azogugudza huni. Ndokubva atora rasha rake rihombe rinogara pakati peruoko rwangu. Andobva nditambanudzai ruoko rwenyu. Ndokubva aisa pakati pechitanda changu cheruoko. Rasha riye rakatsvuka moto. Ndobva nditi zvamai taurai zvamunoziva maringe nenyoka iyi. Ndikati inini panyoka iyi ndakabata rasha remoto riye kuruoko rwangu ndakati tambanudza kudai. Ndikati handina chanomboziva pamusoro penyoka iyoyo. Muupenyu hwangu handina ndambochengeta chinhu chinonzi nyoka. Saka inini nhau yenyoka handiizive. Nyoka iyo ngaiende kuno muridzi wayene. Kwandinini kwete.
ndakabata kutaura kwandateka ukoko ndakangobata rasha remoto riri mumaoko mangu ndobva ati ndanyarara ndobva ati kana mapedza chikandai moto dzorei moto kandai pamoto ipapo ndobva ndangokandawo rasha riye pamoto saka papandaitaura nhau iyi yemaerana nezvenyoka kuti handina chandoziva handina kuona kuti pamoto apa vanga vaisa demo nokuti ini ndandiri pabishi rokutaura maringe nezvemoto wandandabatiswa nenhau yenyoka yanga iri dhimoni iroro saka zvadaro ndakazokonzwa kuchiti mumwe chete murume ngaatore demo iri ranga riri pamupini warene anotema musau uyu saka ndokubva pasumuka mumwe murume okwana chihumba give more chihumba ndokubva atora demo ndobva anotema muti uye achitizvo tikuda kuvaka munamato kuti nyoka idzokere kumuridzi waene ndikati zvakanaka zvakadaro shuwa give more atema demo riye harina kubatira pamuti ndokubva radonha ndobva zvanzi hazvina kuita torai demo zvekare muzorere pamoto ndokubva ratorwa demo riye ndokuchidzorerwa futi pamoto ndofunga rakagara zve30 minutes ndobva zvazonzi ngapasimuke murume mumwe chete akasimba atore demo anotema pamuti apa rifanira kudonha kana richinge ratema pamuti risina kudonha munamato unenge waita pasina 4 days muchanzwa muridzi wenyoka iyi muchanzwa rufu muno munharaunda ndikati zvakanaka zvakadaro shuwa ndopakashaika murume akasimuka kuti anotema muti uye ndokubva asumuka muridzi wemukadzi anova Felix ndokuchibva ati inini ndakuchisumuka inini muridzi wemukadzi ndini ndine mudzimai ari kutambudzika uyu zvinhu izvi zvandinetsa pandiri kufamba kwese ndo zvinhu zvandiri kubata izvozvi saka regedzei ndichitema ndegani inini shuwa ndokutora demo mukomana ndokubva anotema musau uye demo harina kudonha vakati zvaita saka zvadaro ndokubva vachiti nyoka ngaichienda imi mamai chidzokerai pamama makagara ndokubva ndadzoka ndobva tanogara pandandakagara saka nyaya iyi ndokufamba kwayakaita ndopandikazotiwo ndaenda kumba ndikati zviri nani kuti nditsvage rubatsiro rwokuti tifambe kana dhimoni iri richibatiswa pane mumwe munhu achihuka rihukisiwe ndoda kuti nditsvage kuti titaura netegani hatikwanise kunzwisisana saka ini ndikuda kuziva chokwadi chinyatsobuda pachena kuti shuwa ndini muridzi wenyoka iyi ndofunga ndokutaura kwangu ndapedza uyezve pamusoro pezvozvo ndaifanirwa nge ndakatsva ruoko rwangu asi handina kana pandikaita ronda kana panoratidza kuti pano pakatsva pakukurukura kwandaita hurukuro yangu ndainge ndakakurukura zvese izvozvo ndakabatiswa moto rasha rakanyatsa kutsvuka kuti piriri asi bhati handina kana pandakatsva maoko yangu aya kana panoratidza kuti pakamboita vanga reronda handina ndiri kuzvinza tokuponga chokwadi kana ukati neonemo kana zviri izvo kuti ndizvozvo pamusoro echakadaro shuwa madzimai angu ndichibva kubasa ndichiuya wanga uri musi wa27 December ndipo vakatanga kudonha vadonha ndikubva tatozomhanya kudai ndikubva tatsvagawo vakatibatsira saka zvanga zvakutongoramba zvichingoita zvichingodaro saka kwakazouya muprofita kumusha uko zvandanga ndichikumbira munogona kudzokera munhoroondo imwe chete yambotsanangurwa naamai ini ndaida kuti mubvise zvavawedzera zvimwe zvese ndizvo asi ndiri kuramba izvi shuwa takasvika pachechi apa manzwa zvakanaka pamazwa ataurwa naamai ava ndiri kuramba shoko rakati nerakati aiwa zvimwe zvese zvavataura ndizvo taakutoenda mberi ndiri kuramba inini pavari kutaura kuti vakabatiswa rasha 30 minutes uyezve muprofita akataura achiti pachafiwa pasati papera mazuva kana 4 rasha rakabatwa zvenguva yakareba sei vakangobatiswa rasha vachinzi amai muchokwadi here kuti aiwaka nguva iwe waramba 30 minutes chisawo maminutesogona kuita zve2 minutes ndizvozvo handei pamberi pamwe pacho waramba futi
rashaka rakatongotorwa mumoto vachitambidzwa ndizvo pamwe pandiri kuda kutaura ndepaa dhimoni iri rafamba raenda uku ndanga ndisingazivi kuti rikuenda kupi saka ndakazengenotaura dhimoni rakubvunziwa kunzi ndiani uyu iwe ndiwani zvikanzi ndini emasoni anova mwana wamama pano pavasiya pandanga ndida kuti nditsinire saka zvadaro ndokubva vachinzi ivo iwewe amai chiuyai kupi mugwanza ndibva vapinda mugwanza vapinda mugwanza mwemwe ndipo vakabvunza kunzi ndipo vakanzi amai dhimoni iri munoriziva here nyoka iyi zvikanzi aina kwete handirizive zvikanzi iwe nyoka vari kuramba kuti havakuziva zvikanzi nenyoka pano vanhu asi ndaamai zvikanzi alright iwewe akakutora ndiani zvikanzi varume vavo alright zvauri kuti varume vavo kose wazoti ava zvikanzi nedhimoni tinozivana zvadaro inzwakayona iyo ini ndiri kunzwisisa kuti nyaya yauri kutaura yamusikana kupesana naamai ndo chaizvo inini ndati pikisa mazwi yauri kuona ava kuisira asiwo kana kuti pane zvavasiya pavasiya hapanaka ko pavawedzera zvinova zvisina kuitika pachiitiko ichi inini pavawedzera ndepokuti vakati inini ndiri kufamba ndichibata nyaya iyi handina kudaro ndakati inini vanhu pavakadzina maprofita ndiani angatemere demoi inini ndakabva ndati inini vanhu varamba vakagara ndipo ndikati inini ndini ndino mudzimai ari kuita sei ari kutambudzika zvaanonguva refu ndichishungumidza tibatsirana vachimukuda pane zvataurwa panapa handitika umbo wataunganidza sedare handitika tine umbo wataunganidza panapa sedare wabva kuna amai ava newabva kuna sabhuku handitika sabhuku patsamba yavo pabuda shoko rokuti ichokwadi dhimoni rataura zvakataurwa nedhimoni ndo zviri kubatwa navachimukuda pakufamba kwavari kuita ndisabhuku amai ava vati imimiwo zvechokwadi makataura kuti pari zvino so zviri kunzi zvamuri kufamba muchibata ndio zvakataurwa nedhimoni amai ava ndopavazoti inini chandawira kudare kunoko ndechekuti ndionewo kuti shuwa dhimoni iri havana kuita kuti mimi vati varoi batai pane nyaya ndinoda kuti inini changamireva nditi ndifambe ndionoti shuwa dhimoni iri kutaura ndini ndakatora here nekuti zvikunzi rakataurwa nemurume wangu kwachiyokoto but ndikunzi ndinoziva mukabata pane nyaya saka imimi mukati mimi zvandakanzi ndakazobata hazvisirizo zvandakazonzi maakutenderedza da nokuti umbowo wamuri kutaura kuti imi muri kunzi mukutofambawo muchibata zvakataurwa nedhimonika chokwadi ndikuda kufamba because mudzimai wanga ari kutambudzika right chanda ndichida kubvunza ndechekuti iwewe naamai ava muri ani nani paukama hwenyu ava ndaamai mudzimai wababa munini munyingina wababa ava ndaamai mudzimai wabamunini vako varume vavo vari kupa amai vane foni yaringa ndipe mupurisa wefoni yenyu munyingina wababa wangu ndo amai vaka ndaamai vake ko mukadzi wako ari kupi chuya ikuno mudzimai wangu aripa muningina wababa vavo ava varume vangu varipo varipaa muchishona muchidimu mukutotenderedza ndaamai miningina kuti chiri chimina kapa tongoti ava ndaamai ava full stop mukadzi wako aripo here aripo ngauye pano imimi ichechi ipi yaiitisa zvinhu izvi chechi ndio madzibaba nguo chena yani ari kubatisa mashauri pari zvinaavo pamwe pano pandaida kukubatsirai panyaya dzemachechi idzi chechi kwacho ikoko tinokuenda toda kukuyambirai chenjerai kubatiswa magetsi nemaprofita dhimoni pakufunda kwandakaita panyaya yekunamata ridzoserei pamuridzi ribate hama dzishedzwe ndo chinhu chekutanga hazvinyepere muridzi mukadzi wako takatodzokera kumashure pano tunyaya turipo ipapo handikuzivei
asi mukadzi wako iwe takadzoka kumashuro kwezvikuvabvunzanisa so vane tunyaya tukokusatidaidzana zvakanaka vanhu ivavo. Iye mukadzi wako mumwe chete nyakuroiwa ndiye mumwe chete. Baba ndimi varume vavo uyaiwa. Iye nyakuroiwa ndiye nyakubatiwa nedhimoni. Ipapo ndinoda kukubatsira vaprofiti ava. Tadzidza nekuona zvakawanda ende vana amai ivova vazhinji vacho vane manyemwe munopesaniswa paukama. Shave ukanzwa zvichinzi baba wako vane shave, taurira muprofiti kuti ngaribate pamuridzi. Kana kuti kwete titorei mwana mudiki wamunotoziva kuti hatombosiva nerondo idzi, uyu batisai apa. Rokurukura ivo vachinzwa nayo vanotonyadzona kuti handabatiwa shuwa. Kwete mukadzi mukuru akadai iye anotoziva kuti amai ava ndine garaji nawo rakati ndiye obatiwa nemhepo yacho. Ipapo naida kutanga ndakubatsira ndakadaro. Alright, pinda izvi. Alright, singapedzi nguva. Sezvo wapupura wega iwo utaura kuti vakabatiswa marasha yanga yakatsvuka chaizvo. Unoziva kupisa kunoita moto. Hazvitori maseconds munhu asina kutsva kungoda chete. Robva tete maiwe. Avo watopupura kuti about 2 minutes vakabatisa. Asi havana kutsva. Chikaziva mufungo wamako vasina kutsva chii. Dai vakatsva zvaitaura chii kwauri. Sekusaya kutsva kwavakaita zvikataura chii kwauri. Pamusoro chakazvinga inini panyaya yamuri kutaura nyika inini ndanga ndakangogarawo ndati nyangwe zvako kana wanga wakamira kana wanga wakagara kana wanga uri pari ndati nokusaya kutsva kwavakaita chii chikauya mupfungwa mako. Inini handina chakauya mupfungwa mangu. Hakuna chakauya mupfungwa mako. Ko dai vakatsva chii chaiva mupfungwa mako. Unoziva kuti mutero wawakapirwa unoziva chinonzi mutero. Unoziva kuti already pamutero wacho wawakapirwa wachitadza kutsva maoko mumabvunza iyaya zvinotoratidza kuti vakatobuda pamutero iwo. Zvinodaro hazvo asi zvinodaro hazvo asi chii izvi zvaitwa indanga kanga ndaenda kuno mudzimai wangu nedambudziko. Izvi zvakaitwa nditaure zviripo pari zvinotozviziva here kuti kubuda kwakaita vasina kutsva wakanga ukatova muteo vakatobuda vakatorotsa muteo uri kuziziva here kuti nenyaya yekusaya kutsva hazvina kukupa chishamiso here kuti sei vasina kutsva. Ayo mirai tidai so baba nai mamai imimi ndimi muri kubatiwa nedhimoni. Mune umpowo here hwekuziva kuti dhimoni raikubatai raitaura kuti kudi hamuna. Imimi naamai ava makagara kure nakure sei. Aiwa kaipai muenzaniso pane 100 meters pane 200 meters 500. Imimi padambudziko renyu ramuri kutaura kuti mune dambudziko makafirwa nevana vangani? Mune vana vangani vari kupenga? Mune vana vangani vari kurwara? Asi manzwa? Handitika? Plus neimwe nzira ndaifunga kuti itsika iyi kuti inyatsopera zvakanaka inyatsorohwa varidzi chaivo. Ini ndaifunga kuti muprofiti aida kusungwa. Tuda kupedza vaprofiti vetsika iyi. Nesu vacho tinotonamata oga hatichavada. Vaprofiti vava zvavari kuita manje vari kupesanisa vanhu. Tinoda kuti muprofiti anofana kusungwa akasungwa toda kumutsvagira munhu anohukira chinonzi kuhuka mweya rega itikudze tinozviziva. Kungoshedza mhepo inoshanda naamai ava yogadzwa pamwe munhu tinomupa kuno kudare munhu asinei nehukama nemunhu iyeyo mhepo iyoyo yotaura imimiwo mototeerera tokona amai ava. Ndo chinhu chekutanga icho chandaitombofunga kuti zvakadaro zvinogona kutibatsira. Hatisi kuvarambira chinogona kuva chokwadi kudare kuno kutototsutsawo futi ndatomututsawo futi muprofiti wache kuti ndo chokwadi oye. Vanhu vakagarisana vanozivana hunhu tsika nemagariro
inini ndaitokumbirisa kuti musazofa makazviedza zvenyu kuti mhepo iri kutaura apa kutoti munhu yakabengenuka makamubvunza so imwe nguva akatofarisa anototaura kuti pandiri panobata chimhepo chinotaura zvakaita zvaanenge achitoziva apa panogona kutoshaika mhepo iripo. Vabvunzwa vanapa kuti muri kuzviziva here zvamaitaura vati havasi kuzviziva ko vanozozvi vari kuzotadza nei kutaudza imimi vasingazive chataura pamhepo yavo munotaudzana saka zvinogona kudaro ndaingawe muprofita imbopindai zvenyu arikuti amai vakabatiwa pa 2 minutes munhu wese totoziva kuti moto unenge wakupisa asi pa 2 minutes hazvina kutsva. Alright, demo rakanzi riri kuda munhu akasimba anotema apo munamato wedu unenge wadaira rakarega kubva within 3 days munhu anenge adi hafa totora mapoints pakutaura kune mushamba but still 3 days hazisati dzapera. Zvino kamuono katiri kuona kuratidza kuti kumprofita kunenge kuda manyepo yanokwanisa kukanganisa vana. Manyepo iyoyo manje yakonzera kupinzawo panaka. Pindaiga makabomadzika manje vanhu vese vano havasi kunongedza komana kutaranga horo taruda kuti chokwadi chikude oneke pachena kuti ini ndine zvandiri kudi ndandiri kuita here kana kuti kwete ndototea kunamai inzwaika imbishi inzwaika hatisi kuda kutaura takatenderera isu takaita sekuti hatina kunzwisisa ka hazvizi amai ava vaisa nyaya yavo kuti iongororwe mukutoiongorora in short baba ava vari kunanga amai ava ivo vane mukadzi wavo vari kunanga amai ava uroi ndo nyaya iripo apa ava vari kuda kumbovaisa pasafe side vachitovakumbirira kudare kuti musavhariridze ndoda kuti chokwadi chacho chibude naivo vazogutsikana nokuti kutozogutsikana kwavo ava vane mubvunzo wekuti ko pamainditi ndini muridzi wenyoka maiti chii, pamaitemera demo maiti chii, pamaindibatisa bvunze maiti chii. Hatisi vana vadikika ndo nyaya ina amai haisi ndiyo here amai kupera kwenyaya vane mubvunzo iwoyo saka hatifanira kutomubudisa uyu toda kutoti atojekerwa kuti zvatori mhosva kana ava vakange nyaya iyi yakatovachenura uyu ane mhosva uyu nemukadzi wake iye pachake uyu ari kutodawo futi iye pachake uyu atopindurawo gakati hungu tinoda kuti tifambe nawo tiri kuzvidawo saka ini ndakatichika wangu muchizhinji nyaya yagarisa iwewe nemudzimai wako chokwadi zvipachena kuti zvakaita wakatadza pasina kudii ndisati zvaindaenda kuna mama handiti kutaura kuti baba wako vanhu vakaenda kwachiyokoto ndozvekutaura mweya wacho mhepo ndoyaitaura vachitaura noprofita mweya wacho ndizvo nhasi uno mweya wevatenda kunamai kusiya munhu anoenda kwachiyokoto nikubanza zvodurira kuti iweweka mukadzi wako manje dzari kupara imbishi zvikuru isitoziva kuti kana munhu achinge aberekwa nomubereki wake anonongedza uroi mubereki wake dai wanga uri iwewe waidarowo kuna baba wako taipatsvaga kuti chii chiri kuitika pamberi kuna baba wako zvino ndandine mubvunzo kunoima wachimukuda kuti pana baba vari kunzi vakaenda kwachiyokoto vacho varume ndifanira kuti pacheke ndeava here kana kuti pane vasipo kana kuti ndeava vari kunzi vakaenda kwachiyokoto ndivava zviri kunzi ava ndivo vakaenda kwachiyokoto saka nhasi uno mhepo yakuuya iri kubata amaya yebva yati tinozivana toita sei chisiya baba ndozvamutaura handimaona nyaya iripo futi pari kuenda kusendi kwatiriita tichiti hatisi kuti tiretserere kuti haipo kana tiripo saka mukaona kuti kufamba kune nidi chete inini pandiri panapa ndikazi ndiri muprofita ndikati torai bvunze chero wandabatisa bvunze muno mwedza ane dhimoni kana kuti haana anotsva kunyepa asi tiri pakuti ini handisida kuti ndipe mhosva muprofita kana kumununura asi iye kana ipapo akataurawo kuti batai bvunze amai havana kutsva handiti
saka utoti munyaya yake mprofiteni kushanda kwa kune kamwe kasimbawo kanako kati sina isiso hamwezo zvakuto kutorera ngazi ayo bati pane ava baba vanga vakasimudza ruoko ava ndaona vanogona kusara imimi muri ani vevana emasoni kutanza akaziite emasoni Chua na ameguru hao na ngoma hao kwa pesa na karibu choka tumeonyesha kwa baada ya kupatikana na nani kwa kabata tumeonyesha takatoa choka tutimia masomo na tamai wao emasoni wacho ndimi tukato ni shughuli Agora eu não sei mas eu não plantinho. Continua na vida bata pandiri ni mas eu não tinha para mais uma coisa. Aba ndo mai wangu anzi kana kwa chukuru. Munesha chitawo. Ndo mashukuru. Right, ndoda mbobvunza kuti amai ava maendero avakaita kuna amai avakaenda sei? Vakaenda vai kama hii kwenda chokwewa nodumba wakatundira toto. Svika vakatira kuenda kuna unalamba vakanga vakagara. Ndo vakasumuka. Vakasumuka kana kuti tagara basi. Akasumuka ndiye? Ana mama pangu kagara bali yao. Ndo vakasumuka. Wasumuka kadhaa wamsasumuka kale kwa garashwa pasi. Right, ndinoimba kuti zvajeka iyi ngati sei kuna changamire vaisi muono wavo, but inini ndaitoonawo zvangu zvakanaka kuti type yemaprofiti yakadai yachatipa matambudziko. Maprofiti vava vaifana kumboya kunoprova chandinoziva chinonzi muprofiti dhimoni haringonzi chete rinobvuma kubata apa chete. Makatonzwa dhimoni richinzi rinobata apa chete kwete kumwe kwese harisi dhimoni. Kwedu uku takatozviitawo takatoti mhepo yo ngaibve ngaiuye apa. Muprofita aigona akabva asecha akati hana iuya ipinde dhimoni asi dai mandipa inopinda. Takati ngavauye vakauya shuwa dhimoni rakatotaura. Izvo zvinhu zvinobuda manje zvinobuditsa anza. Kwete apa inini ndiri kuti pari zvino apa timboramba yapa. Sai kuna changamire. Pamusoro changamire nedaro. Changamire nyaya yamo kumenyese makuru kuti atamboza mubvunza zvaizvo kuti tungamirira kuti ikombere saka takusire michangamire kuchikombera nyaya. Right, maita basa. Regai nditi handa kuziva chirwere chanza amai vana chichekudonha kuti ipfari here chii zvinoita kuti ndinatsozivapo. Baba munganitsana kuti kudonha kwangu chitachero cherudzi chepfari here kana kuti tingoti kana vangoti nangodonha kana zvinofamba sei kudonha kwacho chakamira sei. Vakadonha zvezvi vanobva vatoti zi maziso obva yatoti vindu kunegiri. Saka mukavakwiza sauti kana kuti mukakwiza sauti kana kuti mukavanamatira paipai ndopavanotozoti chotanga kutaura chimweya chocho hadzisi pari chimweya chinenge changopotera nguva iyoyo kubva vangoti zika muchete ende havasi ndivo vatanga kuita chiitiko ichochi mumusha. Kuna amai guru vangu mukadzi womukoma akaita kuti chiitiko ichochi mumusha. Saka regai nditi mukana uno ndaifundidzwa kuti mbova panguva yekuti vanhu vanofanira kufamba kuti pachene pajeke because kana vasiri vekutanga zvakatomboitwa futi mumusha zvinofanira kuti mumusha munofanira kuti mugadziriswe. Makasununguka here baba kuti mufambe? Ndati imimi makasununguka here da kuti mufambe? Saka toti toda kukupai munouya kudare kwedu kuofisi kwedu tobatsiridzana nemi tine vakawanda kutabatsira tinogona kuita vaviri kana vatatu vakatokwana kutoti endai uko muchinzwa tsanangudzo semhuri tokunyorerai tsamba yatinodhinda yatinenge takutenderai kuti mufambe semhuri mese. Makaenda pekutanga munotanga manzwa tsanangudzo kana dzakapotsa pana amai ava musabva matanga zvaita munombotanga maenda futi pechitu pamwe dzobva dzachinja dzabata kuti pana amai panda kuti endai patatu
zvinatogutsikana zveshuwa tsandanudzo dzatapiwa idzi ndedzechokwadi. Asi nozokupai mapurisa edu kana mumwe chete wamunofamba naye ndiye achazvitsanangurira kuti kwatafamba uku patenda pekutanga hanzi chitsanangurira pekutanga, pechipiri, pechitatu tosizokombera nyaya yedu. Irikunzwika. Saka rongai zuva ramunouya kana mune vamwe vamunofunga vamunoziva kuti neakati kwakati zvakakosha izvo, asi vatiri kubatsira dzimweni dzenguva vanotouya vasingazivi kuti vari kuenda kupi. Zvinogona kuti musi umwe chete kana mune chekufambisa mune tsoka dzekufambisa munoti nhasi maenda kwakati, mabhaipapo maenda kwakati, kusvika raduka zuva katatu kanenge katokwana matobatsirwa. Zvinonzwika. Saka rongai zuva ramunouya sondera totobata tumande chipiri chitatu tsvakai zuva ramunouya semhuri tokubatsiridzai kuti nyaya iyo iitwe. Amai vachenurwa. Kunzwika mai. Ndikumbira kuti ndambe tichifamba ndichikumbirawo kuti namai vava kuti zvinyatsondijekerawo zvekare inini vanogona kusabata nezvamuchichiri pavanofamba sezvazvedzinza. Ndichikumbirawo kuti shavirovero ndibatsirwe rihukiwe kuti ndokufamba kwati kutaura kwacho kuti makafamba zvibude pachena. Asi hama dzenyu dzinofanira kuziva kuti maakutifamba semhuri handiti. Saka kukurumidza ndimi muchakurumidza kuuya kudare tibatsirei handiti. Kana muda kuti zvokurumidza munokurumidza mauya mubatsirwa. Asi da kuti mufambe kangani kakati. Asi vamwe vacho tichakubatsiridzai kuti endai pakati, endai pakati, endai pakati. Zvikunzwika. Munotanga maitoronga kana taronga tochikuzotenderai tichifamba handiti. Munotanga mauya toronga vari pano. chero pavakasununguka munoita kubatsirai. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyazoziva. Saka ndauya na Mr. Kechi and expect with Logos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package idi? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy a power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system or deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Nakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.